boys ka zvamanje manje ndiri kutora mabhebhi zvekudaro. Uri kuona inini? Uri kuona mabhebhi kudhara ikoko. Bvapa iwe. Uri skandara remunhu iwowo. Unoline api mabhebhi iwewe? Unorwadziwa ka ndo problem yako. Inini Rastaman ndinogwina mabhebhi maspecial ende Ipapo Haurambe. Mabhebhi unoline Ipapo bo. Tiri kuzvinzwa hedu. Asi kamuhongo unongosina kana sendi waiziya. Wangu. Seko uchisanganisira nyaya iwe. Panapa tiri kutaura nyaya yemabhebhi iwo wakutotaura hako nyaya yemari. Unobva watozviita kunge miliyoniya kana tumabhondi twaunotsara vatendi pasuwe pako. Tsekewe. Newe tseke kusvika gore rese rapera. Mufana dai uchiketa kuti mabhebhi acho amunozviti munolaina iwayoka. Mamwe acho kudhara takamaeresa pakirawo. Takatopedza nawo. Musaone kuhadhira heduka. Tinenge tichita hedu nge tinenge tisina yatinenge tichiziya heduka. But zvakaendwa kudhara. Ugona kuti chi vapfana kaba ndoye vasingakete bosi vakasvika munzvimboka. Vanofanira kutombodzikama noti kuita dzungu. Bosi sometimes unozorova dunhu ruchiti ndagwina chimungu chaichionera nerese. Apa usingazivi kuti chimungu chacho chikutochionera chete bosi chakutouraya. Zvese zvamuri kutaura ka nezvamuchazofunga kutaura zvese zviri correct. Asi kapa mabhebhi ndini hangu kandiri kuenda nechimuti. Ende Ipapo hamurambe futi. Hauna kana wani chimuti chaunoenda nacho iwe. Mfana wangu inini ndinorema. Ukuona inini ndikaimba nziyo yengoni neunyoroka. Vakadzi vese vanomeuta. Nekunakirwa nezwi rangu ka. Even vakadzi vevanhu. Ndiani anoramba muprofita panyika panapa. Changamire odho apa. Vakadzi vanhu vamudara ndivapi mimi. Apa kapa chenja yakutotara mhosva yese nyaya bhozika. Munjari pamwe mukuira nenika. Apa kapa mune kutopesana yangu nini. Kana newo naitripusi. Ndambotaura zita remunhu here inini. Haumuzivi here uyu. Anogaira kakabenge kake. Shamwari. Gaya kapane kamwe kari kutondinetsa kutoti hanzi triple C ndiende so out. Chichi gaya wangu. Iwe usadero iwe. Ndekapikako. Mahwambi wangu karimo muchiraundi umwe ende Haurambe waiziya. Kanopenga kamwana kakako. Kauti hanziye katoneswa out newe. Iwewe chaichaiwe. Utorogwe nembe zvako. Kana achiti marume wana kupiwo. Rastaman. Ipapo kandopa nenyaya yese. Ndiri kutokutaurira kaenda Haurambe. Muzukuru ari kutondinetsa kutoti chikombera ndira kutokuendesa out njani. Saka warema wangu. Zviriko futi. Isusu hatikumisi hedu kakudya bota. Chero wakatoita 50 magirlfriend bo zvekuti. Asi inini 1 shoko randongokudzaka. Nderekuti ufambe nesipunu kane kuti bota racho rakudzipa mfanami. Izvozvo fayamanika munotodza mwana wenyu bridge maya kana gogazi venyu makasiya kuruzevha uko. Ende futi kamusandifose kuti ndikutukei. Ukona kuti kudi tabe vapfana kawa. Haisi kana kutomba pamukana waibata. Bozi ukatopa mukana ka ana kutodyira simba wachigezi. Hamurevi nhema baba makarwe. Kana mukaisekerera pamuchato type yana chikombera ikai inogona kungotiza nekeke. Apa gaya shamwari. Kamukadzi kasamutoko kakarutondisira mameseji. Hanzi Rastaman ndiri kutonakirwa newe chichi. Ndikati kudhara iko kusiyana nini amai. Apa wakukanga manje wangu imbumire zvozvo. Maskera sei kwana baba. Naiwe Rasta, sei uchindishura iwewe. Ukati haundipengere. Maskera sei amaiwo shomole. Kochikombera chembanje ichi chaita seiko this time. Anondishura zvenyimi. Kundisira mameseji achiti anondida inini. Hauzivi kuti ndine murume here iwewe. Aiwaka, ngatidara neka German. Koma kunyarara futi hanzi. Aizvi. Ko zvanga achitiwa nimimi ndimi maimuisira mameseji muchimupfimba. Hede. Ndomadiko manenje akaita sachikomberayo. Ndibvirwei zvangu ini. Kaira kuteya shumba nemakabheji. Vamwe vakati shiri yazopfuta rekeni. Strategy. Ndauya nechistrategy. Eka. Ndaisivataurira. Kuti shiri inozongofa. Inaro chete.